pameshumba wadifu. Ndiye zvirise. Ndiye turise hapo. Mesa vari kukabanzi vakamira mari dzavo dzarenti. Kwandiri sei uri webareti? Bari kuda sando wakatora mari dzavo ukatenga musoro wemombe pano. Ndakadya ndogere kana kuti akadya tese. Saka ndovati kuti vari kutoka mari dzavo dzedzi vasvika vari kubanza. Baba chabhadhara. Kubhadhara kupinde wana kubhanda ukatenga musoro wemombe. Asanda kudya kandega takadya tese wakadikura. Apa waunza vana kubva kumba. Urufunga kuti mari dzacho dzimaneja sei pano pamba wachaza. Ipapa ndichaziva uchaona zvekuita sababa wedu. Apo udondinzwera notuderese. Vana vedu tochengeta tega ndozvarava nekuti vanichengetera vane. Mbota sikana situation zvakaoma sei ungoronga zvakaoma kwanisa kumani zvakana chimbo. Zvako shumba. Kwereta. Choga munhu anokweretesa mari ubhadhare rent. Lendo ndonda mari yako. Ndoikwereta kuporo ukatenga musoro wemombe. Nandiziwa yoda kuti nini ndifane kudya mavheji panapa. Handisi mudzike. Ukaramba ndaro pano pamba ndokuita mukadzi wechitu bozo utadza kumaneja mari pano pamba iwe. Utokuona. Mukadzi wechitu ndozvakasara mukadende nyoreka.